Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo vedubwe. Yanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yandiri kuda kukuudzai yakaitika apo pandainge ndichiri kuboarding school. Saka ndakabva ndazotanga kudananawo nevamwe ticha. Mukunodanana naticha ivavo ndakabva ndazobatira pamoviri. Zvino ivo vakabva vazonditi vainge vachida kundiroora. Ndikabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti because ticha ava pachikoro apa zvichitaurwa zvainge zvichinzi vainge vakamitisa vasikana vanokwana ivo kuita 3 vakabva vanogara navo. Saka vainge vaine vakadzi vanokwana ivo kuita 2 at that time. Saka ndakaona kuti ndinge ndichinoitwa mukadzi wechinumber 3 zvainge zvisingaiti. Mukoma, ameno kuti ndakapindwa nemweya wakaita sei. Ndakabva ndazongotsvakawo mushonga. This was after tadzoka kumba for the holiday. Apa nhombo yangu yainge yatokura, ndaitoita zvekutora bhande, ndobva ndasunga bhande kudai so that my mom can never see kuti dombo rangu rainge richikura. Ivo mama vangu vaigara vari very busy. My parents, both of them, they are pastors. Saka pamba paigara pakazara nevanhu vamwe vanenge vauyawo vachingouya kuzongotsvakawo kubatsirwa nemari chaidzo chikafu, vamwe vachiuya kuzonamatirwa. So our parents, they were too busy. I can say kuti they never had the time, any time to spend with us. Saka izvi zvaitipa a lot of freedom zvekuti ivo vaingofungidzira kuti vana vachiri vana, but tainge tatopanduka. Dzimwe nguva vaikwanisa kutoita kana mavhiki maviri vasipo pamba. Saka taitosara tichitoita pati zvedu, tobva tatorana nevakomana vedu vatinenge tichidanana navo totovapinza pamba, kana kuri kunzi panenge pasina vamwe vanhu vekuchechi vanenge vauya. So ndakatotanga kutoita zvemusikanzwa ndichitrainwa nasisi vangu at that time pandainge ndichiri kuprimary, ivo sisi vainge vatova kusekondari. Saka pandainge ndava grade 7 ndo pandakatanga kudziva mukomana wangu wekutanga, iye ainge ari form 4. From there on ndichizoenda kusekondari ndainge ndatopanduka. Saka ipapo pandakazobatira pamoviri, it was just normal to me, but ndo nhumbu yangu yekutanga iyoyo yandakabvisa, and from there on it just went downhill mukoma. Zvandakazoita kana nanhasi ndinonzwa ndichitya. Even when I try kuti ndinge ndichimbozviuraya, ndinobva ndazvibvunza kuti saka ipapa pandiri kuda kuzviuraya, saka kudenga kwacho ndichanobvunzwa kuti kudii naMwari. At that time ndakati ndadzoka kuholiday, tichizodzokera zvino kuchikoro, ndo pandakabva ndadzoka ndiine mishonga yangu iyo yandainge ndakapiwa nevamwe gogo avo vandakaudza situation yangu, ndichivaudza kuti ndainge ndichida kubvisa nhombo. Vakanditi vainge vachida mari, saka the money that she wanted, it was quite a lot. And ndo pandakabva ndazoba foni yababa vangu, ndikabva ndanoitengesa foni iya. Ndakati ndaitengesa ndikabva ndazonopa ivo gogo vaya mari, then vakabva vazondipa mishonga yekuti ndinge ndichizobvisa nhombo. But ndakazosarudza kuti ndinge ndichinobvisa nhombo ndiri kuchikoro. Ndakazoti ndasvika kuchikoro ndo pandakabva ndazonwa mushonga uya. Mukoma, ndakarwadziwa zvisingaiti. Apa hwainge huri usiku, so ndakabva ndazobuda because already ndo zvataigara tichiita. Taiva nekamwe kahwindo kataiziva kuti kana ukashandisa kahwindo aka unotobuda zviri smart, but kaiva nemabagla, but mabagla acho ainge akasiya kagap kahombe. Saka ndo kataishandisa kabagla ikako tobva tatobuda. Vamwe vaitoenda vachitonorara nematicha kana kutonorara nemamwe mastudents vakomana vavo. Vamwe vaiva nezvivindi ndo vaitobuda votoenda kubhawa, vobva vatombonotengesa miviri yavo kubhawa ikoko. But inini hangu ndaingodanana naticha vangu ivavo 1. So ndakabva ndazobuda paipai, ndikabva ndazofamba ndichienda kune kamwe kachisango. Ndakati ndaenda kuya ndo pandakabva ndazonwa mushonga uya. Ndakanwa mushonga uya mukoma, ndikabva ndanzwa kuti mudumbu mangu mainge morwadza. Zvakazoti zvobuda mukoma, zvakabuda zvakaita zvimapisi. Ndokubva ndazongocherawo chikomba ndiriko kuchisango kuya
ndikabva ndangozamawo kufushira, but lucky enough hakuna kana munhu akambogara afind out kuti ndo zvandainge ndakaita, because kuchisango ikoko kwainge kusina vanhu vaiwanzokutenderera ikoko, expect for mamwe maticha vaiva nezviminda zvavo, but ndakafamba kachinhambwe ndichinyatsokupinda musango ndichitira kuti maticha vasazofind out kuti izvi ndo zvandainge ndaita. Ndakabva ndazodzoka mukoma ndokubva ndaenda kuperiod yangu. Ndakaenda kuperiod kuda kwewiki rose, apa ticha vaya vainge vangondinetsa almost each and every day vachingoti ndikuda bonde kuti ndinge ndichivaudza zvekare kuti ndainge ndabvisa pamovhiri, ndainge ndichitya. Saka pane musi wavakazongouya vakabva vazonditora by force ndokubva vazoenda neni kumwe kwataiwanzokuenda kunorara. Musi uyo wavanenge vachida kurara neni ndokubva vazondibvunza kuti kowai ndainge ndichiramba kuita bonde navo. Ndikabva ndazovaudza kuti ndainge ndakaita miscarriage. Ndo pavakabva vazotanga kunetsana neni vachinditi, ko iwe unoti iwewo wakaita miscarriage, oregedza kunditaura oregedza kundiudza kasi wakabvisa nhumbu yangu. So from there on ndo kuzorambana kwatakazoita ikoko, but hazvina kuzogumira ipapo mukoma, nekuti ndakazongoramba ndodanana zvekare nevarume vakuru kwandiri, because ava vakomana vechidiki problem yandainge ndinayo navo yainge iri yekuti semunhu ainge akajaira nekurara nevanhu vakuru kwaari, ndainge ndava kunakidzwa neexperience inenge iine murume uyo wandinenge ndichisangana naye pabonde. Saka kuti ndinge ndichidanana nemukomana wezera rangu uyo anenge achiri kutodzidzirawo, ndaibva ndanzwa ndichiboekana. Saka ndakazongoramba ndodanana nemadhara. Saka pandakazopedza chikoro, pandainge ndava kuuniversity iyi mukoma, this is the reason as to why almost on a daily basis ndichingopindwa nemweya wekuti ndinge ndichizvipfuudza upenyu hwangu, because ndava kuuniversity ndakangokontinya zvekare nekudanana nemalecture. Baka ndakabva ndazobatira pamovhiri apo pandainge ndisingazivi kuti painge pari pamovhiri pani. Ndokubva ndazongotizirawo umwe mukomana, but pandakamutizira manje vabereki vake vainge vasingatombodi nezvangu. Mukomana uya akabva azoudzwa kuti ndinge ndichiuya kumusha, ndinge ndichienda kumusha kwavo. Ndokubva ndazoenda kumusha kwavo. Mukoma ndakashungurudzwa navamwene vangu, saka ndakabva ndazozvarirako kumusha ikoko. Ndokubva ndazochidzingwa because mwedzi yacho yakabva yaramba kupindirana. Ndakangoti ndichingobva kulabor ndopa ndakabva ndatodzingwa ndikanzi, amai mwana, imimi muri kufanira kuti munge muchibva pano. Apa pose apa vabereki vangu vainge vasingazvizivi kuti ndainge nditori nepamovhiri ndikatonopona mwana wangu. Vabereki vangu vainge vachingoziva kuti ndaiva nemunhu wangu wandainge ndigere naye, but zvenhumbu handina kana kumbogara ndakavaudza, uye murume ndakamuudza kuti asambofa akaudza vabereki vangu. Saka vainge vatongori murima. Ndakati masipichi achiri kurwadza kudaro, ndopandakabva ndadzingwa navamwene vangu. Mukoma ndakatorana nemwana wangu, but ndakazoti ndiri parengi ndakamirira mabhazi ainge achidzoka kuHarare, ndopandakabva ndangodhampa mwana wangu. Nemari yandainge ndiinayo, zvandakaita ndezvekuti ndakangobatisa vamwe amai ava vainge vakagara padhuze nepatoilet. Vainge vachipa matishu zviya zvekuti unenge uchipinda mutoilet then ubva wazotenga katishu. Saka ndakangovakumbira ndikati ndinokumbirawo kuti munge muchindibatirawo mwana wangu. Ndobva ndatora tishu paya, but ndisati ndapinda mutoilet ndakabva ndavati pane zvimwe zvandiri kuda zvandakanganwa mubhazi. Ndokubva ndadzokera mubhazi ndichiita sekunge ndainge ndichida kuenda kunotora mapads. So mukoma zvandakaita ndezvekuti ndakangonopinda mubhazi ndokubva ndatoona kutoti painge pava nerimwe bhazi rainge richisimuka. Bhazi iri mukoma rainge rakatonanga kune imwe direction, rainge richitoenda haro kuBulawayo. Ndopandakabva ndangonopindawo mubhazi imomo ndokubva ndatodhampa mwana wangu. Ndokurasa kwandakaita mwana
bhazi rakati rati fambei, ndakangoonawo vanhu vachiburuka neniwo ndikabva ndaburuka ndikabva ndatochinja route. In the meantime ndainge ndataura neumwe mufesi uyo wandainge ndichidanana naye, uyo ainge achigara mukwekwe. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiri desperate, akabva azosimudza motikari yake ndokubva azouya akabva anditora. Ndakazogara naye muchinda uyu kwe2 months. Ndaiti paya paanenge aripo ndaizvishingisa, asi ndaizoti kana abuda ndobva ndaibva ndazotora mvura ndobva ndabhoilisa ndobva ndazoisa muchigubhu ndobva ndatanga kuzvitova mazamu angu, because at that time mukaka wainge wava kutanga manje kuchioma zvekuti mazamu angu awa ainge achirwadza, but ndakashingerera mukoma. Saka mwana wangu ndakatongomurasa ndikamusiyirawo vamwe amai avo vainge vachishandawo vachingoitawo zvekupa vanhu matoilet tissues avo vanenge vachipinda mutoilet. Fast forward mukoma, right now I am a married woman, ndine vana vangu vaviri, but ndinogara ndichingozvibvunza kuti saka mwana wangu uyo wandakadhampa, mwana wangu wandakarasa, izvezvi aripi, and what kind of a life is he living? Mwana wangu uyo ainge ari mwana mukomana. So ndinogara ndiine pfungwa dziya dzekungoda kungozvipfuudza upenyu hwangu. Kubva zvandakazouya kunoku kwandiri handina kuzombogara, ndakadzoka kumusha for the fear of the unknown. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. So ndakavabvunza ndikati nai vahanzvadzi, ko iye mwana uyu makamurasira kupi? Manje vahanzvadzi vakabva vati I cannot tell you the place where I dumped my baby. Hanzi handikwanisi kuti ndinge ndichikuudzai, naimi zvazvakangoma hazvo vedu asi ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. I just wonder kuti mwana uyu aripi. I just wonder kuti mwana uyu aripi, asi zvakangoma hazvo vedu regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo pano paplatform yenyu kuti ndinge ndichingokuudzaiwo izvo zvakaitika kwandiri, ende ndakati ndataura nyaya iyi kuna ndichiudza vamwene vangu vakabva vanditi nyaya iyi haifanire kuti inge ichitaurwa nezvayo, nekuti kana baba kana kuri kunzi vakagara vasungiwa, then it means kuti it will be the end of us, because vatezvara vangu ndo vatingatoti he is the one vane mari mumhuri, uye ivo vatezvara vangu vane makambani avo. Saka murume wangu achiriwo paprocess yekutodzidziswawo business nababa vake. Saka vamwene vangu vakabva vanditi izvozvo kana uchiti ndo zvakaitika haufanire kuti unge uchiudza kana ani. Saka zvaizvezvi hama dzangu hadzitozvizivi kuti ndo zvakaitika kwandiri. Ininiwo mukoma ndakawanikwawo muchechi ndisingadi hangu kutaura zita. Takatowanana nenzira kwadzo, but ndichibva kumusha ndainge ndakambowanikwa zvangu. Saka ndakazoti ndauya kuno ndikabva ndati let me go to church, zvimwe kuda Mwari vanokwanisawo kundipawo a second chance, and zveshuwa Mwari vakabva vazondipawo a second chance. Ndakati ndirimo muchechi muya ndokubva ndazopfimbwawo nemurume wangu, iye ainge asitomborina kumbogara akaita mwana zvake, ndokubva azondipfimba. Saka vabereki vake vane dzimba dzavo munomo, vane dzimba dzakawanda uye vatori nemapepa avo atoripo. Saka we were then taken and I started staying with my in-laws kuzonosvika tichizonochata. Asi chakandinetsa ndechekuti pakunochata kwedu takatoendawo kuhanemunu yedu ndokubva tadzoka, instead yekuti tinge tichitanga kuitawo zvinhu zvedu, sezvo inini kubva zvandainge ndakauya kuno kuJoni ndainge ndiri munhu ainge achizvishandira. Saka kamari kangu ndainge ndiinako, iyewo ainge achishandirawo baba vake. Saka mari tainge tiinayo, mari yedu which we could use to start our own lives, but takabva tanzi tinge tichizogara pamba pevabereki vemurume looking for stability. Mukoma ndakabva ndatanga kugara pamba paya
ndainge ndichishandisiwa mukoma, kushandisiwa kuita kunge musikana webasa. Then it happened kuti kuchechi kwakabva kwazorongwa a trip yekuti vanhu vange vachienda kuTurkey. Saka vamwene vangu sezvo vari vamwe vane mari, vanotonzi ndo vane mari, she was always going to go. Saka vachienda kuTurkey vainge vachida maconnections nemasupplier, since most of the women muchechi umu vane mabusinesses avo. Kana neniwo ndiri kunzi ndichatangirwawo boutique yangu very soon navamwene vangu. Saka vakabva vazoenda kuTurkey kuya, which meant kuti takazongosara tiri pamba, inini murume wangu vatezvara namaid. So murume wangu semunhu anongogara achingofamba-famba, since ivo vatezvara vangu vati kurei, ivo havasisina that energy yekuti vange vachingofamba-famba. Most of the times he just runs his businesses from home. So ndaingoswera ndina maid navatezvara takangodaro. Then it happened that on this other day maid haana kuuya, akangofona ndokubva ati ainge achirwara. Baba vakabva vati it is fine. Takabva tazongoswera tiri toga. Musi wacho iwoyo ndo pandakabva ndazobatwa chibharo navatezvara vangu. Vatezvara vangu mukoma vakangokaruka vapinda into that room that we were using as our bedroom. Tezvara vangu ameno kuti vakazviziva sei kuti ndainge ndichangobva mukugeza, ndo pandakabva ndazongonzwa door richivhurwa. Before I could wear my gown, vatezvara vangu vainge vatova pedo neni ndokubva vatotanga kundibata. I tried fighting with him, but vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichivaregedza vachiita zvavainge vachida neni, otherwise he was going to kick me out of his house. Mukoma ndakazongoitwa navatezvara vangu ndichingochema kudaro, ndokubatwa kwandakaitwa chibharo ikoko, ende hazvina kuzogumira ipapo. Kuzonosvika tichizobvapo pamba pavatezvara vangu ndainge ndongobatwa chibharo navo, kuzonosvika ndichinobatira pamuviri, not knowing kuti nhumbu iyi ndiye murume here kana kuti ndiye vatezvara, because vatezvara vangu vairara neni almost each and every day. Sezvo vainge vachingoswera pamba, murume aingoti kana akabuda paya pavaiona kuti maid anenge achita mamwe mabasa, ndo pavaingouya vobva vavhura door. Vakasvika pakundiudza kuti door rako harifanire kuti ringe richikiyiwa. Saka vaingouya vorara neni, kuzosvika ndichiona kuti panapa ndabatira pamuviri. Pavakangondiona one day ndichibuda mumba ndichimhanya ndichienda kunorutsa panze, vakanditevera ndokubva vanditi kasi une nhumbu here? Ndikabva ndati I think so baba. Vakabva vadzokera mumba, ndopa zvakabva zvazongogumira ipapo. Havana kana kuzombogara, vakandibata zvekare chibharo. Ndikabva ndazozvara mwana wangu mukomana. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Saka vamwene ndakabva ndazovaudza ndikati baba, izvi ndo zvavari kuita. Vamwene vangu vakabva vati kwandiri ndinofanira kungonyarara, handifanire kuti ndinge ndichiudza kana munhu. Even my husband does not know kuti ndo zvandakaitwawo nababa vake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. What a painful story, what a painful story. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu.